Maswera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Nasi tauya nenyaya yange yakamirwa neruzhinji rweZimbabwe, nyaya yemwana ainzi Tapiwa Makore uyo akaurayiwa muna 2020. Saka muzuva ranhasi nyaya yaTapiwa Makore yatongwa muzuva ranhasi. Ndopapiwa mutongo kuti ndiani akauraya Tapiwa Makore. Muri Zimbabwe rumwe muri kuona arapo anonzi Tafadzwa Shamba ndiye abatwa nemhosva yekuuraya Tapiwa Makore pamwe chete nabamukuru vake Tapiwa Makore vainzi Tapiwa Makore senior ndovabatwa nemhosva yekuuraya mwana uyu. Muri Zimbabwe zviri kunzi varume vaviri ava vakamwisa mwana uyu doro ndokuenda naye musango kwakumuuraya. Saka mukumuuraya imomo ndo muri kunzi vakacheka musoro wemwana uyu. Musoro uyu hanzi vaida kuushandisa kurombesa kuti business raTapiwa Makore senior rifambe. Murume anonzi Tapiwa Makore senior uyu aita business remacabbage. Muri Zimbabwe nyaya inorwadza, nyaya inosiririsa. Saka zviri kunzi vachapiwa makore avo musi wa12 July ndopa vachaudzwa makore avachasevha vari mujeri. Muri Zimbabwe nyaya inosiririsa. Kunyange zvazvo Tapiwa Makore akachengetwa gore rapfuura, musoro wake hauna kunge wawanikwa ende varume ava varamba kutestify kuti musoro vakamuisa kupi. Muri Zimbabwe tinongoti kuna Tapiwa Makore zorora murugare.